Bwera ndaita dare rekutanga amusati mapedza kunemba kuti nhingi modaidzira nhingi ndi akuya obva auya apa nhingi ndi akuya zviri kuchupa edimo majo wana majongo kamira kwakofati vanoko vachize kuno anditi kuno ndapedza basa kare ari kutotera gara matomudza kuti ndi nhingi ari kutera ogara otogadzirira handizvoba kana usina kamunondudzo kuti hawana ndoreka ndoenda akuenda kunaenda ngonchito toema tuzu nimidiridzwe nedzo ndikakushupeni murume muna nhamo iri ana nhamo ndiye abisa niteda kwana nkabe Davis ndiwe Sahwira wanga watizira kupostori uchiti kunogarika kupostori zvino zvanetsa zvatulura nyaberera mumuti kudzika gomo mpare wangu ataura uyu kuti mwakambotiza mukaenda kupostori mungamboshinyira muriko asi chinamato charamba ndatambudzika ishuwa hama dzako handisi kudziona panapa wamu wako waramba watanidzwa uri kuita wari kuti tiri mapositori hapana upositori wandiri kuona mukati medzinza renyu kana musina kupedza nhau iri kutambudza wana kuhereretsa wana kuitisa wana madzenga nehurombe iyi hapana chipositori chirimo mumisha menyu dzinza renyu riri kurwariwa saka mwana umba yangu ndauya dzinza renyu riri kurwariwa asi iwe ndiwe wamiswa sababa ndiwe wamira semukuru asi uri mudiki asi pakuwa mudiki hwako tsoro iyi yakanotenderera yakadai yakanobva kumusoro bvanzi kumukomana mudiki tsve yaturwa ndokubva yaturwa mukati memusha wako iwe mukati memusha wako bva matanga madzudzo bva matanga kunetsa kuwana sikana herere kuwana komana herere muriri kushanda wanoshanda wanakwasonda ngemarombe ngavagare newakadzi zviendeke hapana madzudzo kupera muri iri kupera makatarisa saka mwana ndauya muri yangu yapera muri makatarisa asi Sahwira chiri kundinetsa mukati memusha wenyu musha wenyu une nyaya yengozi nyaya yengozi iyi inotozirikana asi yazirikana mukati meimba yenyu waiti waiwabvoita sewahwanda bvawati isisu aiwa isisu tamira padhuze naMwari stereki wabvoita unge shamwari naJesu usiri ukristu hwekunamata Jehovha basi ukristu hwekutiza njambu nokuti pamashure apa mhepo iyi ndiri kumboona yakambokana kuda kubuda pachena asi yaputika bvaibuda mune imwe imba bvaisimudzwa bvaipinzwa mune imwe imba bvaisimudzwa bvaita senoti mbombomo bvaiuya kuti tii mukati meimba yako bvaikoma matende chokwadi saka mwana ndauya ndati mhuri yangu muna Juni akati nhasi unouyu mukati mekurarama wakagara pamatare yangu asi ndikakutarisa uri kusvimha misodzi nokuti izvozvi zvachisiri kutemawo kuruba chakutema ma1925 years 2020 chakukwapura asi ndikakutarisa mwanakomana ndiri kuona uri kuchema asi wachema kudaro muchando womu ndaona mama makaungana mukati memusha muchifushira munhu mune guwa mbitsi paumba penyu mukunda wangu ndiri kunyepa here kuti muchando umu mangarira munhu mukafushira munhu muna Juni wakatoshaika asamborwara asi kuti ndione kurwara kwemwana kana kuti mupiwe mukana wekuenda kuchipatara kana kuita utsanzi hwekurapisa handina kuona utsanzi akaita kunge munhu andorohwa nezvinhu kuzoda kusaya kuti yowe munhu paya pasina nanhasi ndiri kuchema murapi ndiri kuchema ndikazvifunga saka ndati ndiuyewo kuti chinyi chiri kudari mumhuri yangu Sandy John ndibatsire iwo saka mwana ndauya Peter Michael mhuri yangu yatambudzika aiwa baba nyaya ipa yakambobudaka vanhu wakanzi ngatibatane chakanetsa ndechekuti vanhu vakati tiri kunamata ngezvemweya wetsvina ndo nyaya yakupedza yemusha menyini asi manje bvaiswawo muimba yako kaiwe mukomana mudiki wamwe wese ukada kutaura nawo wari kuti ngozi ndeyako iwewe ina ndire ngotarisaiwo kuti pane zvendakaita ndiri kukumbirawo kuti mutariso kuponerwa kana riri jambo ndibviseiwo
jambwa ribve nekupomerwa izvo ndisikasiwe chiremba tiri kutopera wana mhuri yangu inopera ndo chimwe chinhu chanyanya kuti tinyanye kusvika panguva yekuti takutsvaga mari tiri kutopera chiremba icho tinoda kuona kuti chinyi oya kutambudzika chinyi ndoda kuti zvidzoke kana ari munhu uri kudare ngazvidzoke mumba mwake zvino mukadzosera nabhazuka nebhazukaka mungati jeko racho ragara riri kucheka mobva marirodza mazino kuti dzoka komukoma wakomana rinonakidzainopedzerwa mhuri bandiri kuona ndikoda kuzochengetwa ndiani hapana kukura uko ndiri kuita mukadzi akarohwa makumbo ari yowe kumba uko ndikunyepa here akatofa nemukadzi wacho handichamuoni baba akarara pasi apa wasara wamuchengetwa wari kutokana tochengetwawo ndiri kutarisa kumba kwako ndakagara panapa wakuita kunge kamatongo so muchengetwa ari kushaya kuti ndigare papi ndididini ndokubuda kuri kuita mukomana wangu chiri kukupedzai musha menyu mune nyaya yengozi asi nyaya yengozi yakambotaurika wana baba wenyu vachiripo vayamboda kuti igadziriswe wanhu wakaitirana gakawa watombosvika pakuda kutoiripa nekuigadzirisa ndiri kunyepa here wanawa makambovaudza here nezvenhau yengozi iri musha menyu wangozwa kana wakafambawo ngekutambudzika wambura wati mumusha maprofiti tapedza chiremba wapedza nabva tikazive chitombosiya tipinde pane nyaya dzakada kuti sitirarame asi chiri kunetsa makanga maudzwa imimi kuchipostori kuti endai kuchiwanhu nyaya yenyu inoda chiwanhu mukaudzwa kunzi muchazouya mutumwa achakubatsirai mukati medzinza renyu mukanzi hamusina mwaka nemakore muri kuchema misodzi kuti chii chiri kupedza mhuri yangu mukanzi aiwa manje zambuko renyu rasvika ndikunyepa mhepo bva yauya bva yanobata muwana wako bva wachichema wapira kumidzimu kune matateguru kubva wadudzirwa muhope kuti aiwa chinyararai muchoiwa nemajira matsvuku mukati memusha wenyu achagadzirisa nyaya yakuti ifambe zvakanaka unozviudzwa here wakatozvirota shuwa akatonitaura kuti baba ndarota zvakati kwazi mukandomusiya munhu hapasisina futi zvikangopfuura saka muri kuona tiri pano hamuna kuya nekuda kwenyu baba makandiziva imitango ena ndisingakuzivi mukaudzwa nedare remudzimu wenyu kuti chiuyai kwandiri pasina inini hapana upenyu ndapedza nemi wakomana regai ndichizadzikise masoko ndikunyepa ndirodarira wakapiwa here misodzi yenyu ndakaiona musati ndakuzivai ine pano nyamariwodzo ndakapinda kale mudzinza yenyu sati ndakuzivai ndichiona kuti makucheka wasina chi wasina mhosva saka dzinza renyu rikaputitswa mushe kune wachamuka vana vaurayiwa nezvinhu wasina mhosva saka muchaita hai ngamuite saka ini ndanzi timbomise dare rerufu togadzirisa kuti ngozi iyi ibude panyi pachena manzwa hombarume munosvika mumusha wenyu mutora bute rematare moriwombera uchikuwa kwenyu mauya nebute iroro mazwa mauya nebute iroro nejongwe repamba penyu tokumbirira tisimudze dare iri richiite nekuti harifambiba rikabudira futi mumba mako iwewe hawanzwiba saka handida kuti ritenderere kuti rikabuda murobuda mese mopfeka zvikabanga mese dzimba dzenyu kana tikazoti hambai kwamambo aiwa hakuna unosarada mapostori kuda iwawa wari kuimba Johani Marangeri waenda kudenga ichambokumbira mutumwa Mininoti kuti mutumwa Mininoti wana wako awa wari kupedzesa wana wasina mhosva ngawagadzirise dare kana musina bute racho muri mapostori munoona mukadzi ari kunyora uko mokumbira zvakanaka kuti ndinokumbirawo bute renyi rematare handizvoba mopiwa moenda moombera ndinoda bute ramaombera mataura nhuna dzenyu nekuchema kwamuri kuita moya nebute iroro nejongwe ndochitekenya manje kuti aiwa yosaramba uri munomuka bata vanhu vesawa komani kamwe kachibudirwa kari kubva kuchikoro kamwe kutsime umwe pamurora kamani umwe wari kubva kuhuni ya moringana mese
tobva tachiti hambai kwamambo mutasamanje. Munoona dururu chokwa ndikotaura kuti shongwe riri ingouya ndarokara tondoroti watandofunga ere kuuya naro. Munenge makutaura manje nechimutumbi newamwe avo mutaurirana tonoti maita sei. Kana sondori nguva yadzindogona zokuuya hadzvina mhosva mune makutaura neanonyora uko mochiona kuti basa renyu rejongwe aenda kupi mambo mutasa wanotaurirana manje uko kuti zvedare ravo iri woita sei, wanoda cheketi yakaita sei yautaurirana kwene chibva remaenda newenewo fambai zvakanaka baba. Chiri kukupedzani ingozi asi mirai tiitengenye iputikire mugwenzi. anga iputika hayo wakashayika muna Juni mukunda wangu anga akaroha wakashakira kuHarare kubvira kundokani wangozi munhu wadona kana kuzotaura asazitaura asakatura mamiriziba ndiko pakatoshayika. Inga ndataura kuti mwana wako hauna kuwana mukana yekuti uende kuchipitari akaita zvekurohwa kana kuzotakura kuti svikani pakiriniki kana panyaha kana kutaura kuti ndaonenyi ndaitwenyi. Hapana, ndataura vanhu zvakanaka. Saka ndakuti ngozi yobuda pachena, wane hubata hwavo hobuda pachena, koma ndoenda mberi. inenge zvilondo daro. Lantoni mwamunenyi chimutumbi chandakalira ichi ine pano nkhabe imwe mukubvereseri zvikulanga wenewa wada kupinda padale na pativi asi handipedzi nguwa nawo nongowati ga kahwani. Imwe apa muri wasimboti asi maita wasimboti kumusha uku kune mabasa uku musha wakasvipa uku Thangwena masvipidza musha nhasuno zvakutera mhuri zvatera mhuri zvakubuda semudzimu bvepo zvakuvhiringa pfungwa zvomboti bha zvoda kubata pfungwa zvorekera zvoti bha zvoda kurekera munhu pfumvu yamakubata. Handizvo kumba kwenyu achembe wamuri kuchemera wani iya nzabzi yangu yakasunga nishakwa ndakaberekwa kwa Mugiyo. Imwe mchibuda kwa Mugiyo mchiuya kwa Masimboti. Andi ndiko kwandidwaloriwa kwa Simboti. Zvine zvomwauya mega ndinawo wabambo wekudzinza kwanu waripi waripo senyo wari kukhala apa toshatsa line apa udai apa maota neningia ndikubvisisa apa muna benzi riri kuhoira ngari kuroweni chaizvo miti wasvidu chinopengesa vanhu ingozi. Ndichataura neimwe kwekupedzisira chimbominani nawabambo wanuwo watiudze kuti chiri kupengesa vana mumusha mavo muchinyi asi munozvidziwa ndandikuudzwa zita rekuti John kumba kwenyu John ndwani ndati ndimuone kuti ndikuona ere mukomana wangu andontaura nezita kuti waudze kuti John mukoma John munamudziwa dziripi hama dzenyu mukoma John hanzvadzi yenyu ndandoti muone badzi kuti ndasvika ikoko chiganga wagadzirire ndichataura nawo.